Judges ICC. Ichi ndechevakadzi. But all the same, shout out to Ana Joanna Lucas. Chero musingazvinzwi. Ndakambodana nazodwa kwete wabantu uye aipfeka but aiwanza maprofita aindi mwaya mvura achiti nemweya wetsvina ndikasangana wembai kwete wamuri kufungidzira aiva nerasta plus krangu aimedza ndangomuramba asi akasungirwa kubhema nhamo yekutsvaga mukadzi nanhasi nditsvaga mukadzi kwete notaura zvinyanzi but the price too high like chingwa nemabhanzi nhamo yekutsvaga mukadzi nanhasi nditsvaga mukadzi price too high chingwa nemabhanzi tsitsi aisava netsitsi rudo aisava nerudo ndambodana nanesi akanobaya jackson ndikasiya baby journalist wekuzbc aiva nemutano munonhuhwa plus nemakohwa tsuku vakovhu vatete ndakamboenda nemwanga kwatete ndikazonyara oda bvisa hembe nhamo yekutsvaga mukadzi nanhasi nditsvaga mukadzi kwete notaura zvinyanzi but the price too high like chingwa nemabhanzi nhamo yekutsvaga mukadzi nanhasi nditsvaga mukadzi price too high chingwa nemabhanzi ndakambodana napatricia achidana namalisa aiti ndikamukisa aindiudza zvinotyisa ndikazoga yamusiya ndaona kuti bhinya ndikadana nasekai ende ainyepa asi netsai ndiye ainyanya kunetsa airasa pizza pese pandaitenga achiita slay queen achibva kujecha aingosema-sema but papapaerera squage nhamo yekutsvaga mukadzi nanhasi nditsvaga mukadzi kwete notaura zvinyanzi but the price too high like chingwa nemabhanzi nhamo yekutsvaga mukadzi nanhasi nditsvaga mukadzi price too high chingwa nemabhanzi.